Muri Zimbabwe tinokuchingamidza zvakare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi ndakapawo vamwe pastor motikari ndikabva ndachizovauraya but ndiri kushungurudzwa nemweya wavo. Apa zvekuramba ndongoenda kun'anga ndanga ndisiri kuda. Pane imwe n'anga yakati inoda musoro wemwana wangu musikana uyo ari kuuniversity kuti ndisaramba ndichingonetswa nemweya wavamufundisi. Ndiri kureurura nekuti ndaneta, ndinoda kutendeuka pachokwadi but ndiri kushaya church yekuti kana ndikaenda ikoko ndinokwanisa kunowana Jesu wechokwadi. Ndaneta nemachechi efake. Ndiri munhu anoratidzika sekunge ndinoda vanhu, ndinobatsira vanhu chaizvo, but inini ndakaromba. Kuromba kwandakaita mukoma ndine makore awo andinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizosacrifice, and kazhinji kusacrifice kwangu ndinenge ndiine munhu uyo wandinoswededza padhuze neni ndobva ndachizomuchekeresa. Vamufundisi ava vainge vonamata, saka kunamata kwavainge voita kwainge kwava kundikanganisira zvinhu zvangu. Apa ndainge ndiine vanhu vandainge ndichidhila navo in business vekuchechi kwavo, saka vanhu ivavo kuti ndinge ndichiregedza kuenda kuchechi, mentality yevamwe vanhu vanongoda kungoita mabusiness deals nevanhu vavanenge vachinamata navo, saka zvainge zvichindiremera kuti ndiregedze kuenda kuchechi kwavo vamufundisi. Ndakazoregedza kuenda kuchechi kwavo mushure mekunge vashayika ndava kutanga kuona manje chipoko chavo. Saka nyaya yangu mukoma yakatangira ndikangoti mugore ra2001. By then ndainge ndatova nevana vaviri, but ndainge ndichiri kugara zvangu kwangu ndega because vabereki vemudzimai wangu vainge vakandivenga sezvo ndainge ndiri munhu ainge asina mari. Ndopa ndakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonoromba ndikapiwa chikwambo chemari kune imwe n'anga yechin'au iyo iri kuMozambique. Yakazoshayika but vana vacho ndo vava kutonga mumatare, saka ndakabva ndapiwa pfuma yakawanda nechikwambo ichocho, asi mhiko dzacho dzandakapiwa dzainge dzakaoma. Ndakanzi pfuma yako unofanira kuti unge uchizopota uchideura ropa, uye zvekare ndikanzi pfuma yako kana ikadeura ropa remunhu anenge akayera asina zvipomerwa inobva yawedzera zvakapetwa kana kashanu. Ndakange ndatova mbinga yainge ichizivikanwa, saka upenyu hwangu mukomanashi hwainge huri hwekuti ndainge ndisina chechi, kwekuti uku ndingati ndo kuchechi kwandinonamata. Ndaipinda mumachurches emaPentecostal umo mandinenge ndichiziva kuti mune mapasta ane mukurumbira muHarare, saka ndaibva ndaita sekunge ndiri mwana wesangano, uye zvekare ndichipa vanhu vemuchechi mari, madonation. Saka pane vamwe pastor ava ndichavati Pastor Amos, vainge vakambouya kwandiri, vakauya kwandiri vakandikumbira mari. Vakati vandikumbira mari, pandakavapa mari vakati mari yandakamboda kukweretsa kwauri ndiyo yawafunga kuti ngochindipa nhasi. Ndakazotogadzirisa ini zvandainge ndichida kugadzirisa pamotikari yangu, asi usiku chikwambo changu chakauya kwandiri, chinouya semumvuri chikati vari kukunyepera vamufundisi ava, hakuna munhu akambovapa mari asi vazviziva kuti mari yako yakange yakasviba. Saka ndakabva ndaenda kune imwe n'anga, ndina kudzokera kuMozambique, ndikabva ndaudzwa nen'anga iya ikati pastor uyo anotoziva zvakawanda, kana ukasadeura ropa rake pfuma yako yose ichatsakatika, nekuti kutaura kudai ari kutonamata kuti zvinhu zvako zvinge zvichizooma, chikwambo chako chinge chichikusiya. Pane kuti unge uchimuregedza achikuparadza, chimuchekeresa iwewe inge ichizova sesacrifice. Tinokwanisa kuzviitira muno mudare. Saka mhiko yacho yainge ichityisa. N'anga yakandikudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizomupa gift yandainge ndichazomupa. It was a sacrifice of blood, uye zvekare ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizomubata apo paanenge ari weak mukunamata. Ndakabva ndaziva kuti motikari yaPastor Amos yainge yasakara,
vainge vaine Mercedes Benz yainge iri yekudhara. Ndakabva ndatenga imwe motikari itsva yainge ichangobva mukuburwa gore iroro, ndokubva ndachizonoizora neropa rainge rakasangana nemushonga, rainge ritori ropa remunhu. Ndakatoenda kumakuva ekuWarren Hills huri usiku. Ndakabetserwa nasekuru ivavo kuti ndinge ndichizowana ropa chairo revanhu vanenge vakadonata. Handizivi kuti sekuru vacho vakariwana sei ropa iroro. Ndakabva ndachizotanga kutaura nemweya yerima inogara kumakuva, ndikabva ndachizoti ani nani achatyaira mota iyi, kunyange zvikanzi anenge ari munhu anonamata asinganamati, ani nani achatyaira motikari ino anenge ava kutopa upenyu hwake kuchikwambo changu. Ndakanzwa mweya yemumarinda yainge ichibvumira, asi painge paine dambudziko mukoma ndepekuti mweya waPastor Amos wainge uri pavari wainge wakasimba. Spiritually he was so strong. N'anga yakati haukwanisi kumuuraya nekuti akasimba, tsvaka nzira yekumusvibisa. Ndipo pandakabva ndachizotanga ndikaronga imwe plan, ndikabva ndachizotanga kunyengerera mudzimai waPastor, amai mufundisi, sezvo ndainge ndiine mari ende ivo vairatidza kuti mari vanoida chaizvo. Ndakavavimbisa upenyu hwakanaka kuvatengera imba, ndakavatengera imba. Mukomanashi ndakasvika pakuti mai mufundisi vakawira mumuyedzo, ndokubva tachizoita chivi cheadultery. Musi watakaita chivi ichocho ndakabva ndaziva kuti ruzhowa rwainge rwakachengetedza Pastor Amos rwainge rwatopwanyika, because painge pasisina covenant yakanaka pakati pavo nemudzimai wavo. Mainge muri muna December apo pandakaita a handover ceremony muchechi, ndikabva ndapa Pastor Amos key yemotikari pamberi pecongregation. Vanhu vakapururudza, pastor vakachema nemufaro vachiti Mwari akukomborere mwana wangu. Vaisaziva kuti vainge vachitambira motikari yehurombwa. Musi uyu ndakaenda pamba pavo huri usiku, ndokubva ndanofushira rimwe ropa remunhu randainge ndichitogara naro mufiriji. Ndakati ndadzokera kumba ndikamirira kusvika kunze kwasviba, ndokubva ndatora ropa riya ndikadziisa mvura, ndokubva ndachizokanda ropa riya mumvura yainge ichidziya. Ndainge ndakanzi rinenge risingafaniri kuti ringe richizokwata, ndikamirira mvura yava kuita sekunge yava kuda kunopora. Kwava kubva ndachizokanda chibepa chainge chiine ropa remunhu rainge rakatorwa kuchipatara chimwe chehurumende chandisingatauri nezita. Saka ndakabva ndachizoenda kumba kwava mufundisi huri usiku ndiine kabadza kangu kainge kari kadiki kainge kachitokwana kana mujaketi. Ndakaita kekungovezesa kari kabadza kekuti ndige ndichikwanisa kuzongokashandisa, ndobva ndakarasa kumakuva sezvandainge ndakaudzwa nekudzidziswa nen'anga. Ndakanochera gomba rangu rainge risina kumbodzika, ndokubva ndavhura chibepa chiya chainge chiine ropa remunhu, ndokubva ndatanga kusvinira ropa riya mugomba. Ndichisvinira ropa mugomba kudaro ndainge ndiine mashoko avo andainge ndichitaura sekuti iwe Amos, iwe uri kufamba nemudziyo wangu ndiwo wandakakupa, saka iwe uchandipei. Chikwambo changu chaibvumirawo chiri kumashure chichiti tinoda ropa. Saka ndakabva ndati ropa rako ndiro randiri kuda, nekuti hauna kana sendi rawakambondipa pakukupa kwandakaita motikari. Saka ndava kudawo kuti unge uchindipa ropa rako. Ndaita saizvozvo mukomanashi, ndakabva ndafushira ropa riya ndikatora chipepa chiya ndikachikanda muhomwe, nekuti ndaifanira kuzonozvisiya nechipadza chacho kumakuva nehari. Saka ndapedza kuita saizvozvo ndakabva ndatora machisa angu, ndokubva ndachizokwenya gwenya remoto, ndokubva ndatanga kupisa kupfungaidza mimwe mishonga iyi yainge iri mune kamwe kambiya. Saka ndakange ndakapiwa mashizha umwe muti. Ndainge ndakaudzwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizopfungaidza ndakamira pamukova wake, kunyange dhoo rakavharwa. Saka chiutsi pachakatanga kupfungaira
ndopandakabva ndachizopfugama ndichiitira kuti chiutsi ichi chinge chichizopinda mumba maPastor Amos. Mushure memavhiki maviri chete takange tava muna January, Pastor Amos vakaita accident yakatyisa vanhu vainge vachibva kuconference. Motikari yakangobuda mumugwagwa ikaputika vhiri, pastor vakafiramo mukati, vakaita zvekutsviramo mumotikari imomo, vakatsva zvekuti vainge vasingachaonekwi kuti munhu wacho ndeupi. Saka mweya wavo wakange wava wiki nekuda kwechivi chandakaita nemudzimai wavo, ndicho chakakonzeresa. Saka accident yakava nyore kuti chikwambo changu chinge chichizokonzeresa accident yacho iyoyo. Saka mukoma makore akati achifamba, ndainge ndichingoona hangu mweya wavo uchiuya kwandiri. Amai mufundisi vakasara vari cherikadzi uye zvekare vane chimwe chirwere chisingarapiki nekuti ndakavapa a spiritual infection iyo yakabva kwandiri. Saka pandakavapa motikari havana kunge vakazviziva kuti ndainge nditori nezvandainge ndichitageta kwavari. Apa kumudzimai wavo ndainge ndichishanda zvekare. Ukanzwa panonzi panenge paroyiwa muKristu, muroyi wake anenge abva naye kure. Hazvisi nyore kuti unge uchimbodziwa tongopinda mumba memuKristu otongomuroya, but pane zvaunoita zvinoita kuti ange achizobva pana Mwari munhu iyeye waunenge uchida kugadzira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vakaurayisa vamufundisi. Zvakaoma hazvo vedu we, ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Saka vanhu totya here kugamuchira zvipo kubva muvanhu? Hanzi ukaona panopiwa munhu mudziyo wakaita semotikari, hana yako hairovi here nekudhura kunoita motikari? Zvakangooma. Let us talk about this mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoita zvekupfuwa huku, business is too low. Maketaiwo business rangu ndiri muzvishavane, otherwise do not blame me kana ndazoromba. Nyaya yangu yakamira sekudai, mundiregererawo nemashoko andichataura. Business rehuku harisi kundipa mari, richandipushira mumarituals. Ini ndikakumisidzira ndazodzoka kwamuri ndichiti ndakazoromba mukoma Nashi, muri sei zvenyu? Muchangonditi zita rangu ndiamai chipo. Ndiri kureurura zvinhu izvi nekuti life yakaoma. Vamwe vanhu vanotoona sekunge zviri kuita because nditori nemafoul run angu akati one day, asi chokwadi ndechekuti zvinhu zvakaoma, zvakasunga. Kana vashandi ndava kutotadza kuvabhadhara in time, ndava kungoita upenyu hwekungojegera. Ndakabva mukutengesa motikari ndichiti zvinhu zvinge zvichizonaka. Nekuda kwekubhuroka kwandiri kuita mubusiness, zvava kundipa muedzo unotyisa. Rino gore handizivi kana ndikakwanisa kuyambuka ndisina kuromba ini. Upenyu hwangu hwaoma zvekuti ndava kuda kuromba kuti business rangu rehuku ringe richizomuka. Ndikangoti kutambura kwangu, kutambudzika kwangu wakatanga mugore ra2024 apo patakange tagara tichipfuwa mabroilers. Mwari vainge vakatinzwira tsitsi because pane mamwe maChina akatiudza kuti vanoda kuti tinge tichizoita zvecontract navo. Saka tainge topfuwa mabroilers nemalayers. Ndainge tiine vision yekuti ndichachengeta vana vangu nemaprofit apa tainge tichiri tose nababa vevana. Mukoma Nashi takashandisa mari dzakawanda. Murume wangu akazotanga kudanana neumwewo musikana wechidiki wekumandava, akanditorera murume wangu ndokubva anditi ainge ava kuda madzimai maviri. Ndokubva tasplita hupfumi, ndikasara ndiine dzimwe huku, iye akatorawo mamwe matanga. Saka zvinhu zvakaitika ndisina kutarisira nekusazozivawo maybe ndinenge ndakagadzirwa because kudonha kwacho mukoma hakusi normal. Sezvisinei kwatainge tichitenga feed, mutengo wefeed wakabva wakwira zvisingaiti. Apa uchitoona kutoti zvinhu zvacho hazvisi kumbofamba. Macontract aya ndakabva ndatorerwa nemurume. Saka huku dzangu mukoma
dzinokwanisa kana kungobatwa nechirwere. Ndakambofirwa nehuku 500 mukoma pabatch kandainge ndapinza, huku 1500 dzikafa dzose nemazuva maviri, ndikasara ndisina kana senti. Apa ndine zvikwereti zvakaita kundimomotera kudai. Ndipo pandakabva ndataura neimwe shamwari yangu, ndakatoshamisika pandakasangana naye, kwava kundiudza kuti ane prazi kuSouth Africa. Saka ndakasangana naye muzvichavane muno, ainge auya kunoku ane vaainge achida hake kuzoona kuno, but ava kutogara permanently South Africa. Nyaya yaakandiudza apa, andofamba neGD6 akatondiratidza imba yake yaanogara kuSouth Africa. It is a double story. Akati kwandiri, kana uchida ndinoenda newe kuSouth, vobva wanogadzirwa nen'anga dzekuSouth. N'anga dzekuSouth dzikakugadzira, kana mazidhimoni ose awo anenge achikuteverera ari mazidhimoni emudzinza, haazombofi akakwanisa kukuwana, because unenge wabatsirwa nen'anga yekune rimwe rudzi. Saka akati anoda kuenda neni kuSouth. Ndakamuudza kuti pari zvino I'm not yet ready kuti ndinge ndichizoita izvozvo, but ndiri kutozvidemba futi kuti ndinoona sekunge ndakatambisa mukana. Dai ndakangoenda naye kuSouth Africa, pamwe kutaura kudai ndingadai ndatova pane chimwe chidanho. Mwoyo wangu uri kuti urombo hwauinahwo hunonyadzisa. Dai wangoromba huku dzako dzitengeseke. Tarira uone kuti fowl run yako inongosara isina kana chinhu, vana vako vari kufa nenzara, murume achidya mari nemagirlfriend, ende mudzi uripo ndewe kungoti ndinge ndichizongoromba kuti ndinge ndichidzokera mubizinesi. Umwe mwoyo zvekare unoti ukadeura ropa remwana nekuda kwebhizinesi, unokwanisa kuti unge uchizorarama uine rugare here mumwoyo mako. Ndinobva ndaregedza, kana ndatombonyora ndinobva ndadelita ndisati ndasendera message kufriend yangu kuti now ndava ready manje kuti tinge tichiita zvinoita kuti ndinge ndichizokwanisa kuzorombawo ikoko kuSouth Africa kwaakarombera. Akati hakusi kuromba asi kungogezwa wobva wabviswa mweya wejambwa nemunyama. Saka apa ndakatarisira kuti muna April ndikuda kuti ndinge ndichizoendako kuJoni. Saka ndichaenda kunomuona kuSouth Africa muna April. Tinenge tiri tose ikoko kuSouth Africa mukoma come April. Handizivi kuti ndichazoromba here kana kuti kwete, but iko zvino zvimasports ari kundiremera. Ndiri munhu anozviudza kuti ndiri bhinya pakushanda, but masports ndega ndiri kuzvinzwa kuti azondiremera manje. Handikwanise kuti ndinge ndichienderera mberi unless kana mukandibatsira nekumaketa vanhu vanenge vaine masupermarkets around Zvishavane, vanhu vanenge vaine mabutcheries avo kwekuti tinokwanisa kuenda kunosuplya, kana vachida kundipawo contract rekuti ndinoshanda nezvinenge zviripo, there is no problem at all. Ndinenge ndiri mucomment section. Yo, vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndinotengesa huku muzvishavane, kana kuine vanenge vaine masupermarket. Hanzi huku dzavanotengesa dzakawandisa zvekuti 1 on 1 kutengesa huku 1 by 1 hanzi zvinenge zvitori neloss mukati, because vane vashandi vakawanda, saka vanoda kusuplya in bulk. Kana kuri kunzwa munenge muriko muchida kuti munge muchivapa macontracts, you can get in touch with me kuFacebook, then ndobva ndataura navo, kana vakabvuma ndozokupai mafone numbers avo. Zvakaoma. Hanzi mune ramangwana muri yeZimbabwe musazondishora kana mukazonzwa zvichinzi kuzvishavana kuno umwe mukadzi akachekeresa vana vake nekuda kwekuti ainge afa nenhamo, because akasiwa nemurume business arisi kufamba. Apa pane imwe nyaya yavakataura zvekare, hanzi ndiri kuona sekunge ndakagadzirwa negirlfriend remurume, because kubva zvavakatanga kudanana zvinhu zvangu zvakabva zvaoma. Unoti kudii nenyaya iyoyo muri yeZimbabwe? Ngativapei advice. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, please post my story
makaviko chitupa changu. I am a maid, ndinoshanda as a maid. Mukoma pane zvandakanzi ndege ndichiita navamwene vamadam boss, but ini handisi kuzviita, ndavakutya manje because ndakavarota vachiti iwe wakangwarisa, but kana ndikavabikira tea yekuti vange vachinwa vanongonwa, but usiku vakanditi wakangwarisa iwe, usada kundingwarira pazvinhu zvangu zvandinenge ndakuudzira kuti unge uchizoita. Zita rangu inini muchanditi Hilda, uye zvekare ndiri mudzimai, ndine makore 29 ekuberekwa, a single mom. Ndichati ndinoshanda munomu muBorodale, not the real place where I am working, but ndiri kuma suburbs. Saka mukoma mukukura kwangu ndiri munhu akangopinda muma situations akasiyana siyana. Ndakambobatwa chibharo, ndikambogara pamba peng'anga, ndikange ndava kupenga nekuda kwekuti ndainge ndakashandiswa neng'anga iyoyo yainge isingachadi kuti ndinge ndichibva pamba payo, because ndakangoita zvekungonhongwawo murodhi ndiri street kid. Kune vabereki vangu handikuzivi, ndakasiwa nagogo tichigara kumusha. Amai vakati vari kuuya muHarare kuzoshanda, baba vangu vainge vari mupurisa, handitorangariri chiso chavo. Ndasara nagogo, gogo vainge vari vekuMalawi vasina uhama. Pakangofa gogo mukoma musha ndokubva watongovharisiwawo, apa ndisingazivi kwainge kuine hama dzaamai dzimwe dzainge dzakangoendawo nenyika, sezvamunoziva kuti vanhu vazhinji vekuMalawi vanenge vachingogara mumaprazi. Saka handina kuzomboitawo hanya nazvo, ndakazongoendererawo mberi neupenyu hwangu ndichingoraramawo kungogarawo as a street kid. Ndikabva ndachizobatwa chibharo, ndikazokwanisa kuzowana basa as a maid, ndikatanga kushanda. Saka ndakabva ndachizoitawo pamuviri murume akaramba nhumbu yacho, ndikazvara mwana wangu uyo anogarawo noumwe musikana kumusha, because ndakazotengawo musha kumaruzeva. Saka musikana iyeye anogara nemwana wangu, ndiye anomuchengeta. Ndinotiwo kana ndikawana zvimari ndotengawo magroceries ndotumira kana kuti ndoendako kumusha ikoko. Saka pamba pandiri kushanda mukoma ndinobatwa zvakanaka, because vanhu ava vane mari. Kana mari yandiri kupiwa per month itori mari yakawanda kwazvo, but madam boss vangu havafarirwe nehama dzemurume wavo. Saka vamweni vakabva vachizouya, vamweni vakati vauya vakabva vandipa mushonga, vakandipa mishonga yakasiyana siyana, because iniwo ndinoti kana ndiri kumazuva angu ndinorwara zvisingaiti. Saka ndakagamuchira ndichingoti munhu ari kundibatsira, because vanoita zveherbalist. Saka vakabva vachizondipa umwe mushonga, vakati uyu mushonga uyu ndinoda kuti unge uchizoisira amai tea muroora wavo. Vakati ndinge ndichizoisira madhamu vangu mutii kuitira kuti vange vachizobatwa nekensa, vange vachizofa. Saka mukomana She ndakatora mushonga uya ndokubva ndangonouisa kurumu kwangu. Vane mari vamwene vamadhamu boss vangu, dzimwe mari idzo dzandinotopiwa dzemabonuses hanzi dzinenge dzabva kwavari. Saka ndakangonyarara, ndakangogamuchira ndisingadi kuti ndige ndichizoita sekunge ndiri munhu ari very rude, because vanhu ava mukoma vandichengeta. Ende kana basa rikapera handizivi kuti ndingananga kupi, because handisati ndapedza kuvaka. Ndaiti kana ndapedzawo kuvaka ndotangawo kuitawo zvezvematakshop, but pari zvinozvi I still need this job. Mufunge zvenyu. Ndatora mushonga uya usiku hwacho, handina kurara mukoma. Ndaingorota dzimwe hope dzainge dzichityisa, ndisinganzwisisi zvekare zvinhu zvainge zvoitika panguva iyoyo. Ndakange ndichinzwa dzungu ende ndairutsa zvinhu zvainge zviri zvegreen mushure mekunge ndarota vamwene vamadhamu vangu. Saka ndakabva ndachizoita sarudzo yekuti handisi kuzoushandisa mushonga iwoyo. Vakange vava kungondibvunza vakati mushonga wandakakupa uripi, mushure mekunge ndaurasa. Vakati wakaurasa, ndokubva vandipa umwe. Saka svondo rapfuura iro ndaona kuti ivo
munhu anonumwa. Ndakabva ndati mushonga uyu ndava kutongoisa mutii mavo, saka vamwene pari zvino vari kugara nesu, saka ndinoti ndinongotora mushonga uya ndobva ndachizoisa mutii, but kana ndaisa mutii iyoyo ndinobva ndachizoipa ivo vamwene vaMadam Boss. Vakandivimbisa mari yakawanda, vakati ndichakutengera imba kuZimri Park kana afa uyu. Ndiri kutya mukoma pandakazviita zvinhu izvi, pandakavapa tii yainge iine mushonga uyo wavainge vakandipa kuti ndinge ndichiisira muroora wavo. Ndakazovarota nhai mumufunge zvenyu vachiti kwandiri, wakamungwarisa iwe, uye zvekare kana ndabika tii zviya, because vanowanzokuti kuzvi44 nemuroora wavo vanenge vachingotaura nyaya, vobva vati vari kuda tii netwumabhisiketi zvechirungurungu. Munongoziva vanhu vanenge vaine mari dzavo, saka ndinobva ndachizoita tii. Kana ndavapa tii ivo vanozotevera manje, vamwene vanouya kukicheni vanenge vachinyemwerera vachiti waita sei, wamuisira here nhasi? Ndinobva ndati ehe gogo ndadira. Vanobva vafara zvisingaite, but havasi kuzviziva kuti ndiri kuvaisira mushonga wavo mutii. Wopedza ndakarota ndodzava kundityisa manje. I need advice mukoma kuti ndoramba ndichiisa here mushonga wacho mutii, kana kuti nekuda kwehopedza ndakarota inenge yatova warning yekuti handifanire kuramba ndichiita zvinhu zvandiri kuita, otherwise ndinokwanisa kuzopinzwa busy navo. Please post my story, ndiri kudawo mazano kubva kune vedare renyu. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Munozvionawo sei? Pakaipa madii mangoudza Madam Boss venyu kuti madam ndo yamuri kurongerwa iyi, mungovaudza chokwadi. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana makadii zvenyu? Please post my story makavikawo chitupa changu. Mainge muri mugore ra2012 pandakapinda basa, tainge tichishanda mune imwe shop, taita zvekutengesa maaudio system, maamplifier. Ndo makore aya ekuti maamplifier waitoti kana watenga amplifier waiona sekunge munhu anenge aita achievement, seaya mazi amplifier ainge akakura. Ndakabva ndachizotengesera umwe mudhara wechiZimba, ndakamutengesera amplifier, akadzoka kwandiri akati ainge achida speaker. Ndokubva ndamutengesera neTV, ndakamutengesera TV yainge iri TV yedumbu. Zvadaro mukomanashe kwakabva kwachizouyawo umwe mukadzi akangondipa same order, asi manje kubasa madhiri ainge onetsa, because ipapo tainge tava kushanda neumwe murungu ainge ari manager. Saka akazviona kuti taipota tichiba zvinhu tichitengesa, kubasa kwakange kwasunga zvisingaite, but manager uyu ainge achazongoshanda nesu temporarily. Saka takatoudzana kubasa kuti taifanira kumbomira apa. Ndaida mari, ndaiva ndine umwe womusasko wandaifambidzana naye, ainge otondiudza zvekupenga kuti yeye ndava kutotsvaka hangu umwe munhu because hauchagoni kundichengeta. Ndikati pano ndodii nhai? Ndo pandakabva ndachizoronga zano rekuti ndinge ndichizotsvaka vakomana vanoita zvekuba. Vakabva vachizoenda vakanopindira mudhara uyo wandainge ndakatengesera amplifier, speaker neTV. Hatinawo kunge takaziva kuti ainge akawandisa mari apa. Mazuva ake ekuenda kumusha ainge atokwana, ainge akawandisa mari muspeaker. Saka speaker yakazouya, ndakangoivhura because speaker racho kurira kwarainge richiita rairira richiita zvekuzvezvera. Ndarivhura ndopandakaona muine mari mukoma. Mari iyoyo ndakaishandisa ndikaenda kumusha ndikanotenga mombe. Mudhara uyu ndakazongonzwa kuti akazofa. I'm sure kuti kufa kwaakaita yainge itori BP, because mari yainge irimo muspika yainge yakawandisa zvekuti ndakakwanisa kunotenga zvipfuwo ndikatozadza danga nditori nemombe dzakawanda. Handizivi kuti Mwari vanoti kudii
pamusoro pangu nekuda kwezvinhu izvi zvandakaita. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndinenge ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangogoma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.